easier for murume kuti aite catch mukadzi pana wino involve rudo, because murume anogona ngoti okay fair enough watunondida ita nhombu neni told. That's the way you can test mukadzi usually kana achirevesa nomo zvenumba akweseni. Oh okay toita mwana wedu. And then usually uchibva ku diaspora ukaenda kumusha une boyfriend yako iri kumusha, first thing chanoita kuti akubatirire kuti uzomuvinga wamhiri kutry kukurova yakadero kuti ubva waita mimba. That way vanozati kamwana anozouza mwana as a bargaining uyu. Saka iwewo semukadzi manje wakangochizati zveshe unomuda munhu kazhinji wacho unobvuma. Vamwe venyu munozosvika pakubvuma kusvika manozvibvisira fuma. Okay, ndineka 5,000 kandinako. You become so desperate. Zvazvo kuti unoita zvese ndione uchisponsor. Uchiinda kupublic kuti ndaitirwa zvekuti ndaitirwa zvekuti, but uriwa sponsor. Be very very careful when you do that. Nokuti ukadana nemurume ari smart, iwe waita live video kuti uri kusponsor. Ndiwe ari kusponsor ndiye. Paunenge wakuda kumufumura pakuti ndaikuitira zvese iwe a user, anokuti no. Ndaisponsor ndini, cheka video yako yokuti. Right? But zvinonyetika ndozvoti pavanhu vazhinji chaivo rudo runoinvolva kuva diaspora. Ziva kuti munhu uyu ari kukudira zvauri here kana kuti ari kuda diaspora yako. Ari kukudira plus 44 here kana kuti ari kukuda as a stepping stone here kuti asvikire. Zakeu chaiye mubhaibheri, Zakeu akakwira mumuti kuti Jesu amuone. But muonde wakangoita mbiri panguva yokushandisiwa naZakeu. Ndio muonde wakakwigwa naZakeu, but muonde unaenda kumba. Zakeu akatozoenda naJesu kumba. But do you know kuti Zakeu even asina kukwira mumuti aikwanisa kuenda naJesu kumba? Do you honestly believe kuti Jesu akaona Zakeu nokuda kwokuti Jesu aitozviziva kuti achazoona Zakeu? So listen, kuti munhu azopinda newe mulove dai haunide muti uyo. Guys, haunide muti uyo. Haunide vana Zakeu, listen, haunide kukwira muti kuti Jesu akuone. Jesu anokuona even nokupfupika kwako uri pauri ipapo. Tiri kushandiswa nevanhu as stepping stone. Tarisa rudo rwako unyatsocheka kuti rudo here uru kana kuti bvunza munhu waudana naye ndipo zvinhu 10 why you love me. Munhu anofanga kuva nemareason 10 anobuda nawo why they love you. Vamwe venyu munodana nemunhu hautombomubvunza kuti why do you love me. Inini ndokuzati chama ndoda structure yako. Ndinoda zvokuti unondiitira pekuti body yako zvekuti nezvokuti kusvika zvasvika 10 tsvaka kana pasina 10. Vamwe venyu vanhu vamunodana navo ukavabvunza kuti unodei on the first day chaivo muchiri kuwirirana, ndongokuda hangu. Iwe iva nemareasons 10 aunodira munhu. Anditi ukaona munhu ari mommy's boy kana kuti ari close to my relatives ake, it's always wise kumbonzwa maopinions emarelatives. Musati maenda kure. Ndipo namba dzana anti vako ndimbotaura navo. Munoti kudiwo nekudanana kwandiri kuita nemwana wekwenyu. Ndiri a bit older natete munoti kudii. Zviri kwamuri kana ngoda ndozvanula. Munoyerini kokuno. Unowana tumwe tumahints. Vamwe venyu relationship dzenyu unenge uchitozati wakomana handitomboziti maopinion yehama dzake iri kuti kudii. But it's very very likely kuti hama dzake zichati anditi. Saka wakaona iwe uri sponsor, everything is done. Zvese zviri kuitwa newe, maideas acho usafarira control yawapiwa iwe, nokuti remote control unongoipiwa nemunhu panguva yaari kunida TV yako. Kana akaafodha yake TV anotenga yake, unosara ukabata remote control ka iye aenda atenga TV yake. Remote control yeSamsung yatora zvake neJVC atoenda. Ndikuzama kuti vanokuda iye munhu iyoyo, anokuda status yake yekuuya mhiri isati yakwana. Paanoya mhiri achakunide, anokuwanira excuse yekukusiya. And anokusiya zveshuwa. Anokusiya so zvaunofunga kuti achadzoka. Aenda pasera. Asingadzoki. Saka ngative careful ipapo pamarelationships. Please ngative careful. Tisashandisana kana kushandiswa. Kuti aite catch mukadzi
panhau inoinvolva rudo. Because murume anogona kungoti okay, fair enough, wati unondida makadini. Yeah, nhau iri pano ndeyekudai so rudo rwese zvaro runoinvolva, ndingati rudo rwese runoinvolva kusimudzirana, kukwiridzirana, kuwedzerana maskill